dangwe anogara bhodha namapano akaya achirwara ropa akati amai ndichauya ikoko handisi kukwanisa kusvika ikoko akasvikira kuhanzvadzi yake mukuru baba mukuru akapedza svondo ariko chitatu ndozvavo ibata ndiyakamutakura munhu mai vairwara Taurisai gogo. Vari kutaura taurai. Ndinokuya naye asvika naye paye ah ko chii kuonda kudai kana amai ndakanga ndapa ndatorwara namanje oka panapa neprofita kuda kuti mumbopinda pamweya chinhu chokuti chii panokusiye nemuchiedza chiwopinda pamweya nguva yaakanga akutsanangurwa uye achibva asvika akabata paindi yemukaka yatakanga tatumira kuna dhiraivha ya inini panapa ndakatumwa kutonga vana vese vari pana hapana anotumiwa uyu wini uyu aingei pano kana akafa wini hakuna anoenda kana mbatya dzake hakuna anotora nokuti haasi mwana baba wangu ndakati iwe Sei uchidaro iwe hanzvadzi chirwara uchiuya kutaura mashoko akaifana iwe iwe nyarara nyarara vhara murume wako ndikati iwe unomboza kuti chigunwe icho chakaipa kunongedza inini une saizi neni here kuti ungandinongedze chigunwe ehe ndati nyarara ndakaedza kutora nokuda kuti ndimuteme ndakakanda akapenga akataura zvaanoda ndikaona chandinoona ndimi kumba kwangu nekuti ndimi muroyi makandivavarira takakuvavarira wava zvakanaka iro gono rinorava rechitatu achitaura muromo wake iwoyo kuti ini ndiri muroyi unozouraya iye iye ane vana seven ane vazukuru ane vakuwasha uyo ndibaka mukuru ane vana 6 second yabaka mukuru ari paseri pake ane vana 5 kuno umwe aisara kuku aenda kubasa ane vana 5 ndozodyira iye vana ko vese havana ropa here vana havasi ropa ravo uroyi hwacho hwozotanga nhasi inini manje ndachembera ko kwandakabva ko ndikubereka kukura Pamusoro wemama. Taurisa shamwari. Chakaitika ndechekuti eh, pane panga wachirwara iwawa amai wachirwara ndofunga ini nditobva kubasa akawanza vachiita sei Eh, ndaamai wangu wachikokora kana ndaenda ikoko nhai amai murikukodii zvikanzi a ah, hanzvadzi yako aka akunditi inini eh, handina ukama nechi newanhu akati isusu eh, saka ari kundinanga chi hure ndoda kuti andiudze baba wakaita sei wandakabereka naye nekuti inini ndinoziva kuti inini nokuti baba wamwe chete ndo nyaya yakangondorwadza iyoyo ndo nyaya yanga ndichiedza kutaura nekuti iwo sisi wacho wakati handichakwanisa kuuya kupi ikoko inini ndava ndati oo oh, saka inini sisi eh, ndosaka tisingapiwe pfuma yedu nekuti baba wakasiya vataura kuti apiwe chi mombe kana takataura mukwasha hapana chiri kubuda mukoma anoita kuenda kuhodha but hapana chino ari kubvisa munhu saka ndo chigumbu chandandinacho ini kuti haungarambe isusu ko murume wako achikunzwa anenge achitii ndokutadzira kutaura iwe zvataurwa namai zvikufanana Aiwa zvakasiyana nekutaura kuva pakatangira chii pakatangira nyaya. Pakatangira nyaya iyoyo amaitirwa vachitsanangura. Iwe wakanga usipo. Handiti wakauya wakabata eh, bhodhoro rako remukaka. Mukaka wacho wanga usiri ndiwe watenga futi. Wanga watotumidzirwa nevanhu vanga vari kumba ivavo. Hameno kuti iwe wakazobata mumaoko mako sei. Wasvika iwewe ndopawakatanga kutaura. Ehe, Zvotukana naamai. Ini aiwa ndatsikatukana ndaitaura nasisi wangu. Amai pavanga vakunhonga dombo vainhongerana. Aiwa amai wainhongera ini. Kuti waita sei? Kunzi iwewe sei uri kutaura mashoko akadai so kune hanzvadzi yako. Ko iwewe wakanga uchizvitaura wakanga uri ani panguva iyi? Inini kuside kwavo nditori baba kai nekuti ihanzvadzi yangu. Aiwa, kuside kwehanzvadzi yangu. Akakupa ubaba ndiani? Kwehanzvadzi yangu. Ndati akakupa ubaba upamusha ipapo ndiani? Ivo wakomana wese vanongoti iwewe pakaitika problem Mukuru ndiani? Ndiwawa vari apa. Vakaramba ukuru ndobva wapa iwewe. Aiwa, zvazvinoitiwa pamusoro iwo kana pane nyaya. Unoona here kuti iwewe uri kupinda pasi pako uri kunyonganisa musha ndiwe. Ezvino zvinhasi wasvika pakubata magetsi kai. Aiwa, ndinokumbira regerero. Use amai vasina kuita kuti handinanga mukoma wako. Mukoma sisi. Ah, mukoma wako. Use amai vasina kuti handinanga. Amai vakatobva, mukoma vakatobva uko ari paomero. Amai makore mangani? Rino rechitiri yachirituka. Ushama, handiti amai vako 3 years ava variperasisa? Aiwa, Vanga vasipo patorezvatukirei watiyo nyaya yako yakatangira apa pana hanzvadzi yangu kuti handisi pfuma yangu nokuda kwenyaya iyi. Panenge kanyaya kanototaurwa nyaya dzakawanda vakaita nedzavasina kuita. Iwe iwewe uri kushandisa hwahwa pasiripo. Uya uchitaura nyaya dzako wakadhakwa. Hatiti iwewe nhasi wamuka kuseni, amai apa, hanzvadzi apa, mukoma apa, uchitaura nyaya yepfuma usina kana chimwe chinhu, pangaite dambudziko? Paite dambudziko. Saka dambudziko wariona parei? Uri kuuya wakanwa, saka uchiti nini ndotonga vanhu vese, wobva waita kunge vanhu vese vana vako, iwe uri mwana and uri kuda ukuru usiri hwako. Varipo vakuru. Aiwa, ndiwataura, ndiwati amai wanzwa zvawataura, vati iwe pawakasvika wakabata mukaka wakati nii ndinotonga vana vese vari pa vari pano, zvichireva kuti kuda ubaba wausati wakwanira kuti uite baba. Shamwari, mambo asati ataura uri wrong chete. Ndinotenda mambo, ndangu. Wanzwa pasi mbindo mati. Mambo asati ataura ari wrong mwana uyu pana amai vake. Ndine mwana wangu anobva wakarongeka. Aiwa, apa wakarongeka. Gogo, mawaya nani? Aiwa, kana ndichibvunza kuti mawaya nani, ndotaurawo. Hanzvadzi yangu iripo. Alright, hanzvadzi yaipakata hanzvadzi. Vana vanotadza. Bambo, makatadza here? Mubvunzo wangu, makatadza? Hama madziona? Taitoziva hama madziona ka. Ah, iwe. Sekuru, kumbira kuregerero. Sekuru, ndiri sekuru kuti ndiri panapa. Oya sekuru, kumbira. Aiwa ka, mutupo. Kumbira kuregerero. Oya, saka makuisa kwandiri zvakakufanana. Kumbira kuregerero. Aiwa gogo, gogo. Ukubereka. Mune vana vakati gogo? Mune eight. Muna mufundisi here? Aripo. Arimo. Ari mumuri. Kuna anonwawo here? Uyu arimo anonwawo. Kuna tisha here? Hakuna. Hakuna. Kuna mudomeni here? Hakuna. Kwavanotuka hamuna here? Ndosaka mava vafundisi, saka mwanodzidza kuvaregerera, ndosaka varegerere. Saka ti amai ndigara motaura chamunoda, mwana ndewenyu, ndokuti upenyu hwako fambe mushanditi munodeiko? Ndikuti aripe mombe. Mombe? Kuti ndakamubereka ndakamubereka. Ndimamai vake. Ndipa mombe kuti ndaneta. Mangwana amai ndikumbira regere, ndamuregerera, andituka mangwana amai. Kana vachena. Ndikuno mombe apa. Muna rwendo runo mombe apa? Eh. Moregerera? Nembudzi yacho. Vaisei mombe nembudzi yacho inoenda kumusha kwamama isingatengetwa mumusha. Gogo, mabva kupinda izvi nyanzvadzi. Vachipiwa miti? Ah, pamhiri panenge apa. Mombe handina kana chandinacho handinacho. Pane mwana akapa? Hapana. Tenda mwana. Muromo wako usaujaidze kutaura zvisina basa. Mukoma imba yacho muchechetere. Mukoma, munin'ina wenyu akumberegere musanyakadzi mhosva taisa kwamuri. Ndaida kuti ndimbotaura Taura here. pamusoro ichichi kuti ndizouya naamai kudai kurwadzika nemashoko anotaurwa nemunun'una wangu. Mamubata akanwa doro ngaite discipline kune vanhu vakuru. Ndofunga discipline chinhu uyu mwana mudiki steve wakaite 6 mwana kana honda anakuona honda inini handidi zvakadaro uyu ngaite discipline amai ndaamai haisi shamwari yake kwete kuti anonongedza amai kuti iwe nyarara ndinokumamisa muroyi uri kundiroya uyu Takatoita izvozvo so. Takatoisa sisi wangu yaida kurowa Enda nokuberekera. Ndiri chindi ndiri baba wavo. Ibhuru. Ani? Ani? Mukoma ndikumbirawo regero uri kuoka moto wausingagoni kuzokudziura une mombe here dzikuvarima amai? Eh, kasi mai zvazvinoita mai. Eh, mukoma. Yadzoka futi. Yadzoka mai. Sumukai munosainira munin'ina nokuti ngozi kana ichifanira kwamuri mese. Ndo zvatinoita mai. Apa hapana tukwezi, hapana sikaze kuti vanhu mochiziva. Ndakakanisa. Ndo chokwadi ichocho. Anzi bvunzo iri kuita sei? Unopisa masango. Ndakumbirawo mambo pakubhadhara pacho. Usaina. Inodhura, inodhura. Ngatiavoidei zvinhu. Maona ana etaura vatini vanga vakadaiso padeski vatini pachiya pavakati rwendo runo anobhadhara mombe chete. Izvozvo zvoga, izvozvo zvega munofawo wane hana kana uri munhu wechivanhu wanzo here ndinoda mombe inoyarii andi kutaura semhuri wakanganisira ndiwo wakanganisira semavesa wakanganisira kusvika vawe nyaya yako mombe inoyarii nokuti sekundotova vaseku mombe toda kuna nyajini mambo nyajini ndovafonera Makandipawo 2 months. Hazviiti ukamoto unotovatsvaka ngozi unoitaka chete ndopatotanga hondo 2 months dzakawandisa mukoma mombe neyari Iye anotsvaga unotsvaga hafu mari ondipa ndokubatsira because handingakubatsirewo uchipara mhosva yaunotoziva wana. Ita basa mukoma. Unogara kukumugara here? Inini ndiri kwanherera. Vapei vapei dare romusa 19 rijambe. Maini yangu. Dare romusa 19 rijambe. Next dare racho ndo ratinoda kuti vawise mombe. Musa hatisi kuti muine mari asi kuti musakanganisire vanhu. Unodiwa mombe dasi dzinofamba kuti murere kuti aiwa nembudzi yacho zvinomwana zvinombe mushe gara mushe uchikamwandika mbereko hombe ndeyamai. Ndaifunga kuti sarudza isarudzo kwauri usarudze pakati pohama nehama kuti unoda chipi. Baba pesa apapo. Waizwa here sarudzo yadarira? Uri kuda hama dzako here? Uri kuda wawastereke here pazvinhu tu ipapa? Baba pesa. Chimwe ngachibve pekuvera. Handitombomwa pesa. Musi wa 2 musi wa 2 mukoma waita zvakanaka. Uyu ndasvika kumba kwamambo achitsvaga chidare kumba kwamambo. Ndaziva manje kuti munhu uyu atouya akasvika kumba chavambo ndakatoti tenai muende kufambe so so so. Ndazokuti handini chatonga nyaya iyi. Saka ini mune musi wa 2 nemombe nembuzi musasiye mbuzi mudonation. Mazvinzwa? Sekuru vanozoita chivanhu chaicho chaicho. Vanhu vakabatwa. Sumukai. Anotora mari muombo munhu. Kana waona zvanetsa ndozoti bhutsu wanda tengesa. Saka kucharamba ariko here? Rambe wamai.